Mhuri yeZimbabwe dziri kuuya kwamuri tina baba vachine mitsodzi pamatama nekuda kwenyaya yavo isati yapera, iri nyaya yakaparwa naAnimals yekuti mwanasikana wavo anonzi Tadiwanashe vakamutora vakagara naye mugomo kwemazuva vasati vamuuraya, asi Animal akazotanga kutaura nyaya iyi atosungwa nekuti vanhu vakasara vasingazive kuti mwana uyu aenda kupi, mushure mekunge amai guru vake vaakanga achigara navo vapondwa naAnimal pamwechete nevana vaviri, iye musikana achibva azotorwa. Ndina baba vake parunhare apa kuti tinzwe kuti nyaya iyoyo yakamira sei, nokuti akapedzera kunzwa achiri kuitwa maDNA mushure memaindications akaitwa Animal achitaridza kuti mwana uyu ndakamucherera apa. Baba, kudzoka kwamuri kuti tinzwe kuti patakaperera paya patakapedzera kutaura muchiti maDNA ari kuitwa, zvakamira sei? Nyaya yakanoitika ndeyekuti ndaenda kupolisi panyaya yemaDNA aya ndichida kubvunza kuti zvakamira sei pamwana wangu kuti auye kunoku, zvinhu zvatora nguva. Mundizivisewo mukundudzo kuti chii chiri kuitika, kuti inini mutumbi wangu ndakauwana ndakagutsikana nezvanga zviripo, ndakagutsikana nemamiriro akaita bhodhi semwana anga ari mapfupa, asi ndakagutsikana nekuti ndaiziya mamiriro anga akaita mwana wangu, handitika. So vakandipindura vachiti maresults emaDNA anobudira kuSouth Africa ndokunotorerwa maDNA emabhonzo. Saka izvezvizvi so ndakaenda ikokoko pasina mazuva, ndakasvika ndakabvunzawo kuti zvakamira sei. So vari kunditaurira vachinditi hatisati taziviswa kana kuti tiudzwewo kuti zvakamira sei, asi gavhimenti ine zvairi kuronga maererano nemhuri dzisi dzakapunzwa naAnimal. So Animal munhu wokuti aiti akabvunzwa musi waanenge achinzi ada kuti akoti iye ndopaitaura kuti ndine mumwe munhu wandoda unofukunira pakati nepakati paya, vanhu vanoda unofukunira pakati. Saka ndo zvinhu zviri zvakatenderedza purogiramu kuti tinonoke kuti tisvike ipapo. Ndakazofambawo inini semunhu kubva paya patasangana paya, ndakafambawo kumboendawo kumhondoro. Ndakati dzimwe dzenguva maprofita anenge achiita zvinhu zvekudimurira. Mudhara uya wandaitaura anenzi Second Gondo agondo, ndo kwandainyanyooenda chikonzero, ndo vakandibatsira zvakanyanyisa. Imwe madzibaba agondo agondo vakandibatsira, ende ndo vanhu vakapurisa chokwadi pakuramba. Saka ndo kwandaienda ikoko. Zviya pamakasangana navo, kune dzinza ndikubatei muromo, kune vamakasangana navo maprofita ese, maitaura kuti vanga vawanda zvakadi, uye zvakazotaurwa namadzibaba agondo ndezvipi zvakazobuda chachokwadi, kuitira kuti vaya vasina kumbonzwa interview yatakaita pekutanga? Nyaya yakanoitika, ini maprofita ese andakafambira aisvika zvekuma19, handitika. Ndakafambira 18 maprofita akandinyepera. Wechi19 ndo akaita agonda. So maprofita ese vainditaurira kuti mwana mupenyu. Vachinyepa. Vachindinyepera. Saka kuna vakanditaurira vakati, mwanangu, mazwi ako auri kutaura ndanzwa, ekuti wakashaya mwana anenzi Tadiwanashe. Pakunamata kwandaita apa ndataurirwa nemweya mutsvene waMwari uchinditi chitambira zvandoda kuti iwewe ndikutaurire. So mwana wako ndaona mapfupa, mwana akavharirwa pasi, akachererwa pasi. Wanga une pfungwa dzekuti dzimwe dzenguva paari kunzi mupenyu, pamwe dzimwe dzenguva akavigwa mubako, ndopaakagara mupenyu achisema achinzi arikubikirwa sadza achidiki. Asi iwewe chandida kutaura ndechekuti mwana wako paari iwewe nenyama, kana kuti inini pakuprofita kwandikuita kuti ndikutaurire kuti nanga wakadai aumbofa wakapasvika. Asi ndakukupa mazuva 3. Pamazuva 3 andiri kukupa iwewe
ndekuti iwewe unge uchiwana mwana wako wakona adarika hauchamuwana zvachose. Right. Ndakapirwa munamato muneziva chinoshamisa handina kupirwa munamato uya ndakapirwa kubata mumaoko asi ndaunotora dhaga repanzvimbo yawakaona ine vamwe vachakabvu vakareva ndiwo amai guru vangu pamba panga pane mwana wangu ningirikini pachipangura panyakapupu kunyakapupu panyakapupapo papamela chipangura ndo pandakaenda panenzi pazimuna pazimuna ndipo panga pakarorwa pamira chipangura amai guru vangu ini patakaona vakashaikia ndichisvika ndikunotora dhaga iroro andika saka ndidhaga irororo raunenge watora unofanira kunge uchipira kumudzimai kwako papira mudzimai kwako iwe ndaona pasina kuita mazuva anokwana kuita 3 so ndakaita saizvozvo munhu ndine bhaiki handitika ndakamhanya ndaenda ikoko ndikunotora dhaga riya ndobva ndadzoka ndichidzoka ndichiita zvavakareva zuva rekutanga ndichirara ndakatorota mwana wangu ndasati ndambomurota ndakabva ndarota mwana wangu mwana wandarota uyu akauya so ndakarara mumba ndokubva anosvika chirota kuhopeka ndibvatora unifomu dzake ndibvatora unifomu dzake ndibvapfeka unifomu dzake mwana semwanangu unoziva kukuona kwandiri kuita ndiri kushungurudzika kuti iwe uri kuuya asi wakaurawa mwana wangu ndiri kushungurudzika izvezvi handisi kufara uri papi mwana wangu ndiriwezekutora hauri papo kuhopo mwana wangu akangoverereka nedhoo achibuda asi achiraidza semuna akusvimba musodzi handiti so zvadaro zuva rechipiri kwakumafo ndepandakaziva kuti enimo zvitsva abatwa achibatwa ini ndakabva ndafonerwa nepolisi nditaura kuti uya kuno unzwe madhira aripo enimos zvataimiita sei tamubata ndakaenda ikoko zvakanzi asati atitsanangure asi chimbotimirira zve3 to 4 hours ndakamira 3 to 4 hours iya ndiri kuguruva kuya kunesvika kune dai sokuya vakunditaurira zvakanzi enimos zvataura kuti mwana uye akauraya akacherera pasi first time yeni kunzwa kuti ndiye akauraya apo ina asingazivi kuti hapana aiziva ndiye akataura saka takaita mazuva anekwana kuita 3 ndokubva ndashedzwa futi kupolisi kuya chikanzi tida kuti imimi muuye tiende kunofukunura mwana pari kunzi akafushirwa naanimal ndakagara mazuva 3 aende kuenda munedai so animal afushirwa mwana wangu asi dambudziko rakanoitika polisi yanga yamboita kakunizvenga handisi kunyepa ipapo ndiro zvitaurira mhuri yezimbabwe yese izvi ndakasiyiwa inini polisi yakada unofukunira mwana wangu basi vakaona nyoka yavakaredzera 4 shots dzepfuti asi nyoka yahaina kusuduruka kusvika pavakafonera inini ndichizosumuka inini panga ndiri paguruve ndichienda ipapo handitika vakabva vanditaura zvakanzi nyoka yanga tichiona apa yaenda nekupi yanyangarika ipo vakandiudza kuti panga pane nyoka yanga yakadai so ndichisvika papapo ndakaita kakubatwa nasha enimo zveshuwa ndanga ndada kuti apo ndo first time yenyu kumuona nekusvika paguva remwana wenyu ave nenguva baba panga pari pabondo dai anga asina kubatwa hapana aimbopasvika ende hapana kana mombe ana munhu wataitaurawo zvake kuti anosvika nepanzvimbo iyoyo dzimwe dzenguva
aitozobuda uri mudzimu kuti mapfupa angu ari pakati. Asi takasvika ipapo nokuda kwesimba raMwari. Amen. Chaedza chokuvhurirwa naMwari naJesu kuti apapa ashandisa munhu wake madzibaba iningirikini yetenzi kana kuti agondo. Endi agondo pakatanga kutaura animal zvanga zviri mukati memazuva matatu ayaya pavakataura kuti animal tambata mukati memazuva matatu. Zuva rechitatu racho rakatonzi mukomana izvezvi zvitamubata sochiuya uchinzwa nyaya yako. Asi ari kutaura kuti ndakamuuraya zvichizadzisa chiprofita chamadzibaba agondo. So nyaya iri kundinetsa manje apapa yandoda kuti ndiyedze kunyatsotaura because ipo ndakaramba ndichikurukura so ndinoenda kubatikana zvakanyanya. Ndakateerera baba. Taura inene. Nyaya yandoda kuedza kutaura ndeyekuti kana kumhuri yeZimbabwe kana ikanzi kuteerera. Ndiri kuisa panyaya. Hembe dzemwana wangu handisi kudziona. Handisi kudziona. Mwana wangu anymore asati aburisa mbatya dzemwana wangu. Mbatya dzemwana wangu ndikudzida. Ndo dzandiri kuda. Ende ndo zvaita kuti atsipike kumwana wangu kuti asakwanise kuti afambe kuuyo kwatiri. So mwana wangu achiri kuparire nyatwa asati ndaviga mwana wangu. Mwana wangu ari kuparire nyatwa. Hapana chati chafamba. Handisi kuziva kuti senyika iri kuronga makondisheni api ekuti inini nditambire mwana wangu. Chikonzero inini pandiri panapa. Ndiri kushuphika nekutambudzika kuti munhu akafa avigwe here. Munhu akafa anovigwa. Akanzi avigwa handitika anoitiwa marenyaradzo. Marenyaradzo inooneka kuzorwa inini kunyaradza inini handitika hama neshamwari dzinoungana dzichizorodza nokunge dzichikunyaradzai vachiitwa church service vachitaurwa mashoko enyaradzo. zviro kuti munenge but handisati wake uchiri kufungaira, mweya wake uchiri kutambura, mweya wake uri musango. So kuparire nyatwaka handisi guva kana rinda baba. Zvinhu zviri kunditambudza nekundirwadza pakuitika kwazviri kuita. Ndakazofonerwa namadhamu pamazuva apera vachitaura kuti ndanga ndichidiwa naMorris Ngwenya, but Morris Ngwenya wacho handina kubatana naye. So pane vai Morris Ngwenya National FM. Ku National FM. So pane vai ukachidhawo vai ukachidhawo kakarembera apita vane mwana akafushunirwa pamwe chete zuva rimwe chete iva vayava andidya itai kuti muvabate vane mazwi avanogona kukurukura chikonzero vane kutaura kumwe kwavaiita pamazuva andapedzisira kuonana navo pa1 week yadarika. Nofunga pamwe hameno mashoko acho pamwe ndo vakatotaura nokuti isusu taitadza kukubataiwo nokuda kwenetwork vachitaura kuti hatigona kuviga mwana wangu asina musoro teri tikarembera. Mazwi wayayo vakataura zvakanyanyisa. So inini mwana wangu inini handiri ndikudiwo mbatya dzake, ndikudiwo hembe dzake. Mwana wangu ndakaona mapfupa enimo ndida kuti ataure kuti mbatya dzemwana wangu akaisa kupi chekutanga endiudzowo kuti zvaakaita izvi akazvita ari pachinyangwa chikonzero. Mwana wangu akamubvunza akamutaurira kuti ndakamira ndakadai enimo akanditsvaga inini achida kuuraya inini. Watsvaga imimi futi baba wacho? Akauya musi wa26 December kumba kwenyu imimi achida kutouraya inini. Akatouya pamashopi muromo iwo anawo mupfungwa dzake akabvunziswa netauro. Okay. Manzo. Saka ndida kuziva kuti izvi makaziziva sei mimi baba madamu dangu? Anymore handiti ka.
munhu akachengetwa nasisi vangu achiri mwana mudiki zvakanyanya. Hanzvadzi yangu ini akatombobikirwa chikafu. Paive paukama here kana kuti unazonzvisa zvandiri kutaura? Ndiri kuzvinzwa baba. But ndakasisa muzive nekuda kwokukura. Munhu anokura. Saka ndida kuziva kuti chinangwa chake chaakazviitira tanga tiche. Kuti animal azochengetwa nasisi venyu imimi paive neukama here? Kana kuti mune ukama here? Ukama hwanga huripo nokuti hanzvadzi yatsano vangu ini varoora sisi vangu handitika ndivo vakabereka animal. Alright. Saka akatomboti gare uko achiri mwana mudiki achiba zvimodho kusvika pazita raakazvipiwa kunzi modho. Zvokuti akazitanga achiri mudiki. Achiri mwana mudiki zvakanyanya. Aiba zvimodho mandirika. Vanhu vachisanisika kuti ko mwana uyu sei asvika pastage yakadaro. Asi munhu wanga tisingazivi ndokwaachasvika. Saka nyaya iripo home ndeyekuti baba kutaura kwatiri kuita handizi shungu dzinenge dzirimo mukati memwoyo, asi dai taikwanisa kuti tibatane, tingabatana sei kuti tigare pasi tikwanise kukurukura mhuri yeZimbabwe yechinzwa apa pafona. Pafone. Ini ndiri kuzvirekodha izvozvi izvi zvandinazvo ndinoshandisa pamhepo ipapa. Uyezve kana ndauya kuGuruve ndinouya ndichityotaura nemi zvekare tichiita face to face sezvatakamboita paGuruve center paipa. Tida kuti tizogara pasi tikwanise kukurukura nditaure zviri pamwoyo. Nokuti kutaura kwangu inini ndinogona kutaura hama dzake dziripo nokuti panenge pane ruzhinji. Asi inini mumwoyo mangu ndakabatikana animal because pane zviri kuitika pamba kwatwitter zvimwe zvacho zvandakatoudza nomunext door pamba pambuya vanhu. Saka kana tize tikwanise kubatana kana kuti munokwanisa kundibata zvekumasisi kumadii nezvokuziisa information iyi yandakabata maererano nambuya vake maitiro avaita. Kana kuti muitiro uri kutoitika zamanje manje. Isusu takati tiriko svondo rakapera havana chavakati, nokuti takambovabvunza nyaya yekuti imimi ndimi muri kunzi maipa animal mushonga wekuti asabatwe nemapurisa, vakazviramba. Havakwanisi kuzviramba chikonzero izvezvizviso pane maitiro avari kutoita, vane zvakawanda zvavari kutopema. Munhu wacho wavakatonopema zvinhu izvozvozvo ndakatitori naye therapy. Saka ndida kuti imimi kana muchiti tikwanisa kubatana, tokwanisa kubatana kumasisi tokwanisa kukurukura maererano nambuya vaanimal kuti ambuya vaanimal ngavapinde mujeri. Ende ukaona vakarega kupinda mujeri ambuya vaanimal shuwa kutaura chokwadi animal ari kana kuti vachamusasa. But animal kuti achaita sei? Ndati vakarega kupinda mujeri ambuya vaanimal handiti vachamusaya kujeri. Adisappear. Pane zvavari kuita ambuya vacho. Asi mukutaura kwavo vanototi handiwirirani naye kubva zvaakabuda mujeri, abva kujeri handambobvira ndaonana naye. Mune zvaanenzi mashoko emanyepo. Mashoko emanyepo munaziya baba. Chinhu chandida kutaurirai, hakuna munhu akabvuma kuti inini ndine roho yanyanga yangu iri apapa. Chidhoma changu chiri apapa. Kana kuti munhu ari kunzi akafamba rimwe zuro ndini ndakauraya. Pane munhu akambotaura mazwi iwayo? Aiwa, hapana. Anototaura aitwa pakona kana kuti nen'anga nemasvikiro. Atobatwa. Asi anombotanga atoita nharo.
saka ndati zvizhinji tichakurukura. Moindifonera kumasi. Yaiwa ndinowirirana nemi ipapo musati maenda nekuti patakanotaura naEva Moore zvitsva akataura kuti musi wakabatwa animal akatoendawo kun'anga kuti vanovhunza kuti toita sei kuti timubate. Vakaudzwa kunzi endai munodai pamba paambuya iva. Vachingopedza kuita izvozvo masikati acho animal ndopaakabatwa. Exactly. Asi muri kuziva kuti ambuya vaanimal vanga vasingapfeke bhurugwa asi vakatengwa bhurugwa, pakatengwa ambuya vaanimal bhurugwa ndopakabatwa animal. Saka zvinhu izvozvo zvese zvirimo pakufamba kwatiri kutaura, asi pane zvakazvinoitika apapa panapa pane vanhu vakatiunganei. Alright, ndapanzwa. Tinozotaura manheru. Taura manheru tokurukurirana zviri kuitika pakufamba kusati kwavo, nokuti ndokwandiri kutoshandira izvi. Naika. Ndokusati kwandiri kushandira. Uye takati tiriko kwavhelemu ikoko masvondo apfuura. Zvakanaka baba Madungwe, tinotaura manheru baba Tadiwanashe topedzisa hurukuro yedu. Zvandachitaura nemi izvi ndandichizvirekodha uye ndichazviburitsa kuruzhinji rweZimbabwe. Haisitombori problemu baba, inini ndakashinga ende ndakasimba, asi kumhuri yeZimbabwe ndanga ndichikumbira zvakanyanyisa. Handiti ndamboitiro kombleni, varume tiri kutambura varume. Haisi nyore kuti unoratidzwa mutumbi wako, uratidzwa mwana wako kuti ndoyo wacho akaita izvozvozvo ekuburitsira pachena kuti ndozviripo. Handiti ka so iwo wotanga kutenderera uchitambura. Tingararame sei? Chikonzero mukuona baba ka hapana kana chandinokwanisa kuita izvezvi so pfungwa dzinenge dzichingodzokera kuti alright ndichaita sei? Ndikurarama sei? Muchiri parufu. Muchitori parufu nazvino. Ndine mhuri. Handiti ka ndichiri kuda kuchengetwa zvakanyanyisa. So kuti mhuri dzizodzirarama, handiti ka ini baba handiri ichokwadi. Ati so nyaya iripo ndeyekuti ndeti ndakabuda mai pakutsvaga mwana wangu. Handiti kubva musi wa 11 December pandakanzwa kuti mwana wangu haasi kuwanika, handiti ndichitanga kufamba. Handiti kusvika musi wa 11 January, handiti ndichifamba nenyaya dzemwana wangu. Handiti ka so pesa apa kapo yanga iri nyaya yekubuda kwemari. Handiti kusvika aire zvinozvi. Handiti handimiri kufamba nokuti April chikonzero chokuti chii chiri kukonesa kuti mwana wangu asvike paground. Saka handisi kuziva kuti hurumende iri kutirongerei kana kuti chii chiri kuitika. Ndaikwanisa kutibatsirawo ipapo vanhu takasvikwa nematamba hungu imhondi yanga irimo munyika yakauraya, asi takatora nguva yekuti isusu tipe mutemo mumaoko evanhu vanoshanda kumutemo, vane vanhu mapurisa kana kuti kumutemo wevanhu vakakodzera kuti ndiwo vanofanira kunge vachifambisa nyaya dzipi idzodzo. Asi tida kuti tinatsonzwisisa nekuziva kuti chii chiri kukonesa kana kuti chiri kutadzisa kuti tikwanise kupiwa mabhodzi edu kana kuti tikwanise kupiwa mutumbi yedu, tikwanise kuchengeta mhuri yedu sekuurawa kwayakaitwa. Nokuti hakuna munhu angatambanuke mwana wake ari mukati menzvimbo inonzi hospital. Hospital inorapwa vanhu. Mochari pandakataura mutaurai mochari handiti mutemo waene ingachengete munhu anogona kuitawo kana 3-4 days. Handiti achibuda achinzi ndaende kunochengetedzwa, ko kana munhu kugara 4 months ari mumochari zvikurevei. Baba pandakataura nababa Peter Chidhau Karembera vaiti vakaudzwawo kuti hanzi maremains acho ada kuzoshandiswa seevidence mukoti. Makambozviudzwawo here? Izvozvo ndakazviudzwa. But hapana zvazvinoshanda ningirikini Dr. nyaya tiri kuedza kutaura hapa ndezve.
zvatida kuti titaura handiti isusu handiti ndezvekutaura kuti wakaona dambudziko rasvika handiti rinofanira kudarika kuti mwoyo wako uite usupe. Asi muna zvinhu zvandikutaura ndikuzinzwa zvese zvinozoitwa zvinhu zvinenge zvofamba asi mwoyo womunhu anenge aitirwa chinhu ichocho hawakwanisi kuzorora. Munhu asina kuitirwa chinhu ichocho kana kuti asina kusangana nedambudziko iro andizvitora sezvinhu zvisina basa. Asi ndatitaurei kuti kana wasangana nedambudziko imwoyo wakanaka wokuti kana tichifonera nemisa izvozvi so mune shungu. Asi vamwe havana basa nazvo, vane zvitora sezvinhu zvisina zvisina basa handitika. Saka inini handitika ndine pfungwa dzokuti ndava ndipo mutumbi wangu chikonzera handiti pane vanhu vanga vane shungu edza hama chaidzo handiti dzanga dzine shungu dzichibva kumashuro handiti tichifamba pamwe chete tichigadzisa matambudziko pamwe chete handiti but sopa ere zvinozika vanoita sevanhu vakanganwa handiti dambudziko rinenge richiripo handiti kusava kuti hazvina zvazvinobatsira kuti titaure kuti tinotora chinhu sechinhu chisina basa. Asi ndatiti kana richinge riri dambudziko richinge rasvika pamunenge muri imimi sevanhu tinofanira kubatsirana kukwanisa kusevha dambudziko iroro kuti rikwanise kugadzirisika nenguva kuitira mangwana munhu haafaniri kuramba achitutumwa saizvozvi zviso. Ndiri kupanzwa ndinoremerwa chokwadi yangopamba chaipo kana ndakatsura mwana so akanditaurira kuti ko akapunzwa naeni mwoyo yaari kupi handikwanisi kutaura naye zvakawanda izvezvi so ndine mhuri dziri kungochema dziri kuvhumuka dzimwe dzacho havasi kutorora zvakanaka vaivhumuka mwambuta sisi ndavaona kamwana kangu kane 4 years so nezuro chaicho wandikutaura nezuro manheru zuva raku nedoka so kaitoshedza kutoti naiwe Tadiwa ndakuona uri muchibage muko uri kuhwandei kweiwewo uri kukuona ko uri kundisekerera kuda kuti ndiuye kupi iwe une penga here yakuno kumama vakuona handiti zvinhu zvisezvozvo zviri kuitika panenge pane machallenges anenge achiitika mwana anenge achidzoka ko ndipe mutumbo wangu ndichengete senyika iri kugavhena mutumbo wangu. Saka kana ivo vababa vomwana iyeyo kana vadaro inini ndibva ndashedzera kuti kana vakumuviga vaona zvekuita ini ndibva ndasiyana nazvo zvinoita here hazvizoita here. Saka inini ndava ndipe mwana ziya akanga ane makore mangani paakazoshaya 14 years. 14 years anga akuita form 2 izvezvi angada ari form 2 so anga akubikira vamwe vake mwana eyo munhu aigona kuchikoro munhu ainzwisisa ende paurepo wake asi makaona bhodhi yangu zvandiri ndakaenzana naye so pakureba anga akareba anga mwana ati kurei asi mwana aikwanisa kuzvininipisa pangaari kuti ava ndibaba ava ndamai munhu womurani chaiyo makati so zokuti wainatsaona kuti mwana wangu paari kukura na munhu sokubva kuna amai nababa ane hunhu akatora mufano wekuuraya mwana wangu ndini doctor tozotaura kumanheru inini papa ndabatikana zvakanyanyisa ndingapedze ndakuchema pafoni amwe wangu wakabatikana ava ndinotenda nekutaura kwamune muchiita ikokoko zvimwe zvinhu zvine zvichikamukawo bundu riya rinoenda richireruka nekuti mawanawo wamunongokurukurawo naye achikuteererai taura kumanheru ndokwatida kuti taure tionesane zviripo. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers, supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work.
As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service.